Batasan kake chingani chama na mpora baba. Kake chingani. Maitazana ndinotora mara kweli. Kana tunotora mara yangu ma headphones ma matenga ne. Maitazana ndiye majetsa. Nduuza majetsa ndiyesa ndoitere. Kana msinga tora ti majetsa echi batazana imari yangu ya mashandisa. Imari yangu ya mashandisa. Maitazana kwa wendu umesera. Majetsa ndio majetsa mama ya mwezi. Batazana ndiyo mara yangu. Ndina mara kweli. Maji andi kumajetsa wacheko kutunaona. Ande kumajetsa mnono nitaura tunasima ni chini mami mukati. But usabati daru maitazana. Mira zindibofika. Mira ndimofika wa maitazana. Veduwe. Makusena anere. Chiko chiri kunetsa panapa. Mama mukatombo ikwanise nyaya esiye yambo zvinzwisa. Aiwa ka mukati andikazvinzwisise ndatozvikushedzwa nemunext door wangu panapa kunzi pano paita ruja rusiri kuita. Ndinochengeta zvigunduru pano. Batazana ndabasa ndibira mari dzangu mba mama. Kakawanda nchisa mari dzangu mba ndichizishaya. Ene zvari kunditi mari vakatenga ma headphones nemari yemasheds. Ndati masheds hasautaura. Saka ndatitende kumasheds kwacho tinoona kuti masheds ari kuwapa mari. Todaona masheds akaunzwe mwanangu. Asina ibatazana. Akuona masheds aiwa mwana kuchisiya kachimira ndichikutaura kamwanangu achinzwari chimusiya zveafeke onaka kumidza upeka aiwa varume ndo zvavanoita mwanangu varume imbwa masitupeti havafunge saka chimusiya afekeka muzonyatsobuda makapfeka nekuti kakana mukazotaurirana mangwana munotadzana sei murodhu makashama kudai so unobirwa zvinhu zvako vanhu vari kuba zvinhu zvevarume izvi saka musiye apfeke zvakanaka nditi marriage experience tinayo saka nditeerere uchinzwe kwandiri varume mastupeti imbwa mastupeti ashande chinhu pfungwa idza dzishande hapana kana zviripo pai saka usanyanyoneseka nezvako musiye apfeke zvakanaka moenda handiti asi mukuvachengeta zvenyu babatazani hatiri kumaona machesti alright, musana mushedu wirira naye mukati umu handiti. Batazana. Chumba munotambe munogara ngorobe muno.
sangwari sangwari. Nkuti mali pa ina naso. Ndio ndio ya madro wangu bana. Kujizana sana kuzida so. Muone sababu ya mwenyewe. Ndio ya mwenyewe. Ndio Não passei eu na maranzi show. Onde sabe tudo era zero de. Isso. Kunema chichurwitika. Wapinda simu. Como kunzo ziwe metaza. Anje baba pano para tinini. Mama, pano pamba penyu asimunomba medu marino badarendi. Saka tofana kufunza mapinda sei. Takinura zvene makia. Tisimwe. Ante muri kunivunza ndapinda sei ere ndiri kungokupindura ikazodazva mapindura ndaita. Mama. Tanzwani kushare madzedu munomsanga tichazoita chitichi. Naitazani. Mama kuti pumomba baba. Aiwa mama. Baba pangu, baba mama kuti saka zvinoreveka mzirimba kwamapinda sei. Chikwama changu ichi batazana. Maringa chikumbobotrai. Muriona kusanditrasta maitazani? Nditori mari yako inini. Aiwa, chukwadirege dzinotsitsira. Wadati yenyu ndotongoibatanidzira ndinoda kukusurprise pana chama measurements eshandaniye. Ndinoidiko mari yenyu panapa? Ndinoidi. Ndine vana uri ku UK inini ndinoda kuba mari yenyu. Kana muchiro zvakapana kuzvikunetsa kabuda imwenzi. Nei, peka izvo ndimubude izvezvi. Okay. Peka mubude imwenzi. Nei, unotondita umbaba ini ndoda kutokugadzira ida tokuisa ishandani yamba meni ndoda kusurprise. Ndoda kutokuisa hendo nyowani nemataus manyowani. Madi kuzvimira kuzvitatamu yatiri panapa. Saka inenge yakuti surprise pakuti chima ndakana ndikachita muripo. Ati ndosaka ichiti surprise ere surprise pakuti chi. Ndiende. Basa rekutonetseka nevanhu vasingade kubatsirwa. Muriona kusanditrasta maitazani? Aiyo, saka unoda ndinetsa nenani kana ndashaya mari chigara chitumo. Saka murikundinetsa kuti undinetse. Itazvanidava ndimungavatola retama iva.